when is the right time to have children? Right. Muri boy everyone. Oh, I'm gonna take that. Just take my cut down. That's me there. It's funny because pane pandano wearing an asthma start. Hanzi, no komana. Hanzi kurora munhu ari over 35 zvakafanira kutenga newspaper kwadoka. Zvandinoona paFacebook panapa. Ndazverengawo nhasi manje pane imwe channel. Hanzi kuroora munhu ari over 35 zvakafanira kunotenga newspaper kwadoka. Unogona tenga newspaper kwadoka kana ari evening news. It all depends. It doesn't matter kuti watenga newspaper nguvai, as long as utoerenga news dzachona kuti wangombodzidzwa makuseni. Kana wangombodzidzwa makuseni, then yeah, you've got a point. But dzingori news, you can buy newspaper anytime. I know zvangu anga chida ku maybe angada kuboha vanhu whatever else. Now iri pano ndikuda so hanzi nevanhu tiudza kuti when is the right time to have children. Mubvunzo easy. Une answer 3. And chance about the right time to have children is when you find a partner who loves children, who is gonna be able to look after them. That's the right time. As an age. And once I meet after 50 years, it's up to you. But the right time to have children is when you know that you're gonna be proper daddy, a mom and daddy for another child. So that's the right time. For me, to answer number 1. The second answer is biological. They would say the right time to have children is usually when you guys are at your peak. And female maybe in the and if Miss Heidi. So I would say another answer, the right time to have children is when maybe your girl is between 25 and 35 months. 25 and 35, I'm just generalizing. I'm not saying it's a must, but for me, at 25, unenge ready wakuziva kuti ungangoita mama. At 20, I wanted at 20, 18, 19, 20, but I think at 25, mukadzi akuziva kuti ndaamai. Ukaita mwana uri kuma 19, 20, 21 ikoko uri mukadzi. Ndedzimwe dzenguva dzokuti pamwe uchida ngopota uchienda out and all that stuff. Ugona ngochida kuenda out, uchida kudini, there's no effect. Saka, kana wakuma 25, I think unenge wava ready to go. Unenge wava ready to kuva mai vemusha, right? Say the answer in the song. The right time to have children, inogona kunge iri time yayo kuti iwewe uchiri kugona kufamba nokumhanya because mwana anoda kuti umuite nguva yaunenge uchikwanisa kuzodzingirira nawo naye. Unoziva vana zvakaita makambana zvinoita mombe. Uonai pamombe. Mombe inoita zvimhuru zvayo. Zvine chimhanya chimhuru chakamhanya kana ichiri fit mombe. Ine chichitevera chimhanya kuti dzichiita muramba mhuru dzese. At that time musha uri kufara, vanhu vese vari kufara, vari healthy stuff. Zvimwe zvatinoda kuzoita zvokuti unoti une 49 years, zoda kutanga kuti akasvava. Woona munhu achienda kucrechery ane dumbu rakasvika ukachiti murume chana chadosvika kuchikoro chadoona ticha chadomhorosa ticha chadoti ndedzi vari kuuya. Well, if you're happy you can do that, but age yacho iri kuimwe age unonyatsa kuti iyi age ke makazvinonokera, right? One thing that lot on sometimes people munozvifadza muchiti muchine time. Kuita vana kunoita senge exam. Unozati exam inoita senge iriko next year. November. Ndichaverenga November. Before you find out, exam yako next week. And don't about mapepa ndofunga. I used to do that in I prepare exam with plenty of time. Exam
ndichaverenga bepa iri ndozoverenga iri ndozoverenga ndoona kwasara 7 days kwasara 4 days kwasara 2 days ndotanga ndopesa ndingoverenga abstract neconclusion abstract because mapepa acho anenge akareba anenge ane 40 pages 50 pages majournals achona kuti ndichienda kuexam manje ndapedza kuverenga zvese kutona ndozvakaita mene sometimes when you're 30 I've got plenty of time, too many fish fish dzakazara musinga, and at that time dzimwe nguva unenge uchitori nefish yako yakabrim kakadai so kuti ndokadzorera mvura akandokadzorera wakafanira munhu anenge achiita fishing ndabata kabrim kadiki akandokadzorera ndozobata zigwaya mira wadzorera kafish kaka before you find out kwadodoka apa unoda unobika nhasi manheru apa una ungobata matemba ega ega. So my advice is, man, before you dismiss some guys vamuri kuti hanachanacho chichichichichi tanga wabata wacho hanechanacho, because unonziregedza kashirika wakabata maoko ndikokupa njivayo bva yabhuruka. I love to say this kuti man, kana it doesn't matter kuti iwo uri kuda munhu akaita se waunaye panguva iyoyo ari beta pane wauchatsvaka. That's what I'm advising. Musadadira malovers amunodana patime iyoyo just because your vision is telling you kuti uchawana mwari nani. I would rather utange wawana mwari nani. I'm not saying cheater in my version, but regai kubuda murodi muchiti tichanowana transport somewhere. Ramba uri mutransport yako iyoyo wobuda mutransport yako waona imwe transport and make sure transport yacho inenge ichipa. Vanhu vazhinji muri kudadira vamwe vanhu vamakadadira 2 months ago 1 year ago vakadzoka right now you would marry them because pamakavadadira maifunga kuti kuri bright kunzoko mauzoona kuti no man, it's not as bright as it is kunzoko and it's too late. Saka advice yangu ndeyekuti the best time kuita mwanaka, the best time to have children is when you know that you've got a partner who loves children, who is not going to leave you